Vanhu vari kutopinda muzvinhu zvavasingazivi. Musikana akangonzi mukomana, "Ndafunga kukuroora," mubrain make mune zuva remarooro day nevachayozoita dheko nesquad kuti inenge yakapfeka chinhu. Kana wamuchato, gauni raachapfeka nekeke rake newigi, napachaitwa installation, nering yaachapfeka kuratidza vanhu kuti, "I've made it." But mwanangu, kune basa kuseri kwekeke ikoko, kuseri kwegauni ikoko kune nyaya uri kuinzwisa. Iye mukomana wakuti ari kungorora nekuti ndaane 30 years kana ndaane 28 years, handichagona kugara ndega. Pane zvaakutongawo mukati mehembe dzangu, saka ndakuda mukadzi. But ndiyo here marriage? Saka ndiri kuona kunge marriage ka, vanhu vari kuyazotsvaga nzvimbo pachikoro vachitsvagira mwana ari form one. They don't care to look after, to look for the principal kuti avaudze marules and regulations of that college. Kungotsveta mwana, tatokusiyira, yatoya kuform one. Ndo zviri kuita vanhu vapinda mumarriage, but havatozivi zvaauthor wechinhu ichi.